mudumbu mano ti mudumbu oi $5 ene motenga mkaka mbompa pamwe munodini sa inini ndakango azvina kundurira kuti nditi kuchaya kwakaita ibhonzo rakaguka kobaya matumbu mukatumbu ndakangoashira mari ye ndototenga mukaka ndomupa mwana wayo kuda kuchati achadya chiro achichatendi kupinda nenyaya yekuti bhonzo rabaya matumbu riya rakudini rakudzosa zviro Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. mwana wanga ashayawo kwamavoya kwakwadzwa newo pajekisera makatikumasiku delegation yetungamirwa ndibaba nevhana aiwa haana kukuwadzwa akaurayiwa mukati akakuwadzwa anonga akadonha motokari pabhasikoro akagumburwa ochidonha mimotumwa manje mwakuti tamuona hake yakadonha takati endai mozwa kuti mwana uyu aurayirwe chii hanizvo vana tichati toda kupindidza kutaura takakuti maendai muona sinema kuona akaitwa sei akafurwa here akafaiga here mambo akuda kuchiti hatiri mudare handizve saka takadini takaungana vari muno umwe vanoda kuzotibatsirawo kuti apo mazwire taitaka pada kufamba pakadai handizvo kana akafurwa munditaure straight kuti akafurwa takasvika ichopapo mwana kwamavoya shuwa akapondwa ngomwana kwajekisera angatisiya samusa watu ndaida kuti vayanane taone kuwige mwana mune zvakanaka saka takaenda kumusha tikaenda mudziko pabusiness center pakaenda mudziko tingaonesana nekwamavoya nekwajekisera zvakaizwa ipopo mwatituma kuti vakakwanisa kuonesana vakazobatana batore mutumbi kumoshari nemapurisa zvakabhadharwa ipopo kuti zvosvika process iite ndikazoti timozodzoka kumozoya kudare kusvika ndo zvozvitira kuti timupire changamira nedare kuti zvakabhadharwa kusvika nhasi kushona toita way forward tochiita sei zvanhasi achipindura zvaakumberi kwawo nenyaya dzakaitika tasvika ikoko vekajekisera vakakwanisa kubhadhara mari yekubatsiridza kuenda kotora mutumbi kumochari akabhadhara $200 ndoye akabhadhara kumavoya kuti vachazoenda kutora mutumbi kuharare sobabatswa $200 vakaizobhadhara mombe 3 vasati vaviga tikati zvakanaka kuti tisazoita matsotsi tosimuona vamwe vanoita matsotsi kuti vanozonzvenga vangabhadhara mombe 3 tochibatiso masodzi wavo kuti zvakaite mwana kwajekisera vakakanganisa kuuraya mwana wenyu akabhadhara mombe 3 angazoita iri mari imwe mombe ikaita $300 but tasvika pakuti ngaite 350 angabhadhara $900 yakabhadharwa vakamavoya vangakumbira kuti toda kuti mubate rufu rwese funeral cover totora mapolisi mabhokisi zvese vana jekisera vakabhadhara $450 kuti mwana avigwe zvakanaka. $200 yanga ine postmortem yakabhadhara kuti postmortem vaizena mapurisa aida fuel kuenda Harare ndobakaisa $200 koko vangachizoti kati panzvimbo panika pane vanhu vakawanda saka pane panode muriwo anajekisera vangaunze mombe yekuti islotwe ikoko vaite muriwo musoro neroido
vakazotenga kuchikafu anajekisera che 115 kuisa ikopo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ma-expenses avo ese akaita anajekisera akaita amount to 2,157 zvakaita zvese kuti ruigwe rwuhoro wawirane asvika pakuviga mwana uyu mune zvakanaka ndo rwendo rwaakafamba. Saka nhasi tachizova tikachiuyai kudare tichoti tichibriefa Mutape tichiitira way forward kuti tochira sei zvimwe zvakasarira zvoizwa sei. Saka ndochiuya kwaaita changamira nhasi kuti alright akaite nyaya ari pano wakaita nyaya padomhosva wakazoenda kumapurisa wakauma kurimanda mwana kwajekisera wakazozviita handover kumapurisa angati nyaya yavo iri kukoti saka uri kurimanda akaenda ega akazotsvagwa nemapurisa akaenda ega akazvipereka kumapurisa. Right. Baba akabereke mwana akafurwa ari pano vari pano dai raitizo muri pano here ndimwe mune uine mahoyako handizoende kutaura baba ane mwana akafura ndimwe mune mwana akaite dambudziko iroro. Mwana wenyu upenyu hwake munosombohuona sei? Ngokuti haapo taizomubvunza. Ngezvekutanga kuti aite zviro zvakadaro. Upenyu hwake ndabvira ndichiona ari munhu anozwisisa, asi kuchazwisisa kwake handina kuzokuona nekuti zvakaitika izvi zviro zvakaitikire kubva watuti vaimwiwe. Zvakadaro apedze nyaya yake akauya kumba kwenyu kana kuti ane imba yake? Ane imba yake maanogara pamba anogara manacho. Makabva mwadzidzise zuva rekarero kana kuti akarara makazvikira remangwana? Ndakandisipo pakaitika izvi ndakazotozwawo zvokudaidzwa kuti mwana ndizvo zvaaita ndichisvike pandisi kukona kuona naye. Ane mudzimai? Ane mudzimai nevana vatatu. Nevana vatatu. Mudzimai wacho ari pano? Mudzimai wacho hapo. Right. Kuzva kwamakaita imimi kuti akaenda kofure munhu ari mumba mwake, pane chemakazwa here changa chichikonzerese kuti abva asvika oti papa kana kuti kutore demo kana muti? Hazvingoitiki chiro pasina chiripo. Takataura kuti ati iwe mwakanini ari kupi? Ari mune hamusiri mwakutora mazwi enyu muno munoda kuendese kunani? Tikangozwe chinozonga chabuda chisiti icho chetataura muno tinosunga munhu iyi tinoko kuti tozoende kotiresa foni yacho. Muri kuzivisa here? Ndakutaura kuti muno hamusiri mwakufudzire ng'ombe muno ndokugadzirisa nyaya dzedu handizvo? Noti kanganidzo tinonga tichida kutaura kuite foni ndekuti wachii? Wamuridzo wenyika waamwari wedu nekuti waane foni ndezvinomukanganisa futi. Saka muchiende kopara mhusa. Ndiri kuda kutizive kuti zvakaite mwana uyu kuti azosvike pakadai. Mati hamuzvizivo asi munhu aitaurika naye zvakanaka pasina mheremhere handizvo? Asi shungu yake paiya nemusikana here kana akanga wanga ari waine here kana kuti mumba umanga muine muhangari? Maita Mutape ndingati pakaitika zviro izvi ndochibvunza vanhu vanoti zvakaitika kumakota 12 usiku pabhawa pagrowth point panzvimbo panomwiwa doro ndipo pezvakaitikira. Saka musi wetaedzaniswa ndichide kubvunza kuti ndinase kuzwisisa kuti pane wanga aripo here zvakamboita sei. Anyway
pane vakazoseva vakazondisenzeserawo mazwi ekuti haasi kundifadza ndichobva ndanyarara zvekuti handina know-how yekuti chii chakaitika kana chiini kuti pendakade kubvunza inini kuti mwana handisi kuonana naye pendakade kubvunza ndakazvishata kunyarara akakuita ishata apo ndiani nambuya anombara mwana wakashaika ndakaona kuti ndingaramba ndichienda mberi hazviiti zvochonyarara nanyamashi uno ndakanyarara ndinode kutenda ngekuti mwana wakazobuda izvozvo taishanda ndiine pfungwa yekuti nekuita kwake mjaya nofunga wakatofa kana kuti wakaita suicide kana wakatiza kati pendakazozwa kuti wazienda kumapurisa ndakazwa kusunduka oraiunomira ipapo ukamahoya pemukazwe dambudziko iri makasvika papi naro kuti ngezvaitwa mwana wakaita dambudziko iri ndinorumbe kuti ndandisiri padhuze wangatori padhuze imamo wacho kuti mufunga wangu pasi kumboti taure mbichana taurai hazve kuti muzoone kupindura aiwa ava vari mumashure menyu kuti vazwewo ndandine urombe kuti ndandisiri padhuze ndakazoita zvokuzozwa uyezve wakaita dambudziko iri ndandiri kure wakatozoita zvekundifonera mama wacho kuti ai mwana kuno kundizvadini zvaizwa saka ndina kungozitora zvekungoti pamwe kungonetsanawo zvituruneziwo zvekungorowana rowana hana kunyatsa kuzvibatikira kudai asi wakanga aripo ndi mama wacho ndiyo wakaone zvaakaona panguva yacho iyoyo zvokuti ndaikumbira kuti iwona akwanise kutotsanangurira maonero akaita akutiti kurohwa kwakaitwa vakarohwa ngematanda kana kuti matanda nokuti ndazovata zvematanda acho inini matanda mirai amai pemakaona manga muine munhu here mukati kuti azosikozvara pamusoro chii ndini mai ndakabara maovini ndindakabara mwana akachaiwa oka ndingati mwana akauya mirai hatina kuti mucheme wani tozive kuti zvinorwadza handizvo munhu wese akaitiwa izvozvo pendiri kubvunza ndepekuti mwana uyu kuti azosvika kukuwadzwa kana kuti kuurayiwa anga ari ega here wanga muine mumwe here ndopende kubvunza mwana wangu akabva pamba kumasikati abva masikati pamba akaenda parodi pamashopu semwana wemukomana ndakati handingara ndakamusongerera aenda pamashopu parodi saka ini ndandaenda hangu pamuzukuru pasaidi saka ndakazozuka kumba ndosvika mwana apa anaenda parodi ndikati aenda kotamba saka iye akaenda ndofunga kwakasvika nguva yekuti tibike chikafu chemanheru tikadya asati auya noti ini ndine system yekuti mwana 8 inofanira kuchaya 7 inofanira kuchaya mwana apamba pane ana mukoma acho aripo wakabvawo kuSouth Africa saka ndiwo wakabva wauya womutora mwana uyawe wamutora mwana wakaenda naye muchimanimani wakaenda nana mukoma acho chimanimani saka 7 yakachaya mwana asati auya pamba akafona ari kwaari akati mama ndina mukoma taku ndowandinawo ndiri chimanimani asi kumba ndiri kudini ndiri kuuya sezvo ndaigara ndakada kuti 7 zofanira kuchaya mwana apamba saka ini ndakangogara ndichiti mwana ari kudini ari kuuya ndagara handisi kurara ngopa handisi kubata ndakarara mumba saka ndokadzadza kuma past 8 to 9 ndakazwa noise kunze pane vanhu vakafonera mukoma wacho ototi weya mutore mwana kurodi saka ini handisi kudini kuzvibatikira kuti ndimuke ndakangoti akomana abuda kunze akamuka oenda kumashopu aenda kumashopu kuya ndakazofonerwa handina kutorara nguva yacho ondifonera mukomana wangu mukuru akati mama ini uyai kuno mwana achaiwa haasi kukwanisa nekudini nekusumuka zvoratidza kuti arwadziwa ini ndakatosumuka pana ndakarara paipai ndotomhanya ndega kutodzika asi ndakataurira baba ndikati baba ndichambodzika kumashopu mai wangu ausipangoenda beach napo baba ndichambodzika kumashopu mwana anonzi achaiwa kurodi saka ndokwandiri kuenda
ndakatodzika ndiri ndega ndotorumba ndosvika kumashopu kai ndisandasvika pamashopu ndakasvika pamushoro padhuze nekusvika kumashopu obva atondifona otondifonera yakati mama musasauya kasika kuona mota tatohaya mota taenda panyahode clinic kuti mwana orapwa saka ini ndakatotora 1 hour ndakamira panzvimbo iyoyo ndazwa kuti aenda kuchipatara saka ini chandakwanisa kuita ndinobatana nemanesi epaclinic ndakakwanisa kubata manesi ndikati ndine mwana wangu auya kuchipatara ndionereiwo kuti achaiwa zvakadini anonzi achaiwa ari parodi saka mukoma wacho wakaenda korapisa mwana ini handina kuzorara ndikagara kusvika mwana adzoke ndofunga nguva wakadzoka zvinoita wakadzoka I think kuti ndisi kushasha wadzoka ndofika kuma2 wadzoka ndakaenda pane mwana kureka aikutaura aitotaura chinyi mwana wangu ndakakutaurai kuti musasvisa 7 o'clock 8 o'clock munhu muri kumarodi chinyi akati mama musasatsanangura zvamunotsanangurazvo zvadini akati hapana nyaya iripo mama nyaya iripo ndandakagara pane shopu yedu itoripo parodi ipapapo pane imwe shopu isikachashandi iri parodi ipapo akati ndandakangogara paini pashopu iri pasaidi isikachashandi ndichitobaya foni yangu ndakagara ipapo pakabuda mukomana wekwajekisera angora zukuru akabudamo akanditocha nefoni anditocha ndoti usanditocha urunditocherei nefoni hamusiri mumba panze vari panze ndichimubvunza chisanangura ndakagara panze pashopu iri panze haichashanda aishopu iyo ndakangogara anzonditocha nefoni pasaidi peshopu yemwana wawo epajekisera dzakangogarisana kudai asi pane kamukana karipo andoti urunditocherei nefoni anziye uramba achinditocha saka munongoziva kuti kanyangwe laiti murumba muchibika ukatochwa kudai unoti mwana dzikisa laiti pasi hanzi dangana akazodaira ake nehasha ere kuti usaramba uchinditocha mani ongodaira nehasha payaipai saka hanzi adaira ndakati zvapera nemwana wangu angoti zvatopera zvatotaura zviyani hanzi mukomana wekwajekisera ndobva akazoti kusumuka ere otora mupini wanga uri pamoto hanzi obva amuchaya musoro obva amuchaya futi musoro obva adonha saka hanzi kudonha kuye akangoita kunga munhu afenda ere hanzi ndadonha zviya zvandakangozwa nechekure kuti hanzi akabva auya ndokuti akabva anditsika nesimba kutsikatsika musana we nesimba saka amutsika ndopaaita hanzi ndakabva ndatadza kudini kumuka ndototadza kusimuka saka ndofunga ndopakazoita akaita tsitsi hake ofonera mukoma acho kuti uye mutore mwana achaiwo adonha pasi ndo mafambiro akaita nyaya yacho kubvunza kwetanga tiri kuita kana kubvunza kwetanga tiri kuita ndaide kuzwe kuti munguva sevanapo vakomana pangadaro paine musikana andizvo kana kuti aine mumwe mudzimai aripo andizvo saka panga pasina munhu vanhu vari vairi pamusoro inini zvaitika izvozvo ka ndakaita simba rikudaidza mukomana wacho akadini akachaya ndakati handingazviiti zvega mukoma acho ndo akatondipa zanoro ndakodaidzana mukoma acho ndamuendese kuchipatara asi mukoma acho akati mama hazviiti because pakuitika zvakaitika izvika ndakabata foni ndikabata mai wemukomanawo ndikati mukomana aripo ere anonzi trust achayani sekuru saka ndaikumbira kuti auye aone sekuru zvavari kuita wachaiwa ari kuno mai wacho tondidaira akati ndaifunga kuti wapedzerana ndikati kudai auye aonesana nemwana waakachaya for sure trust uye akazouya makuseni ndichitobuda umba ndichitokumuka kudai ndobva akauya auya mbuya makadini ndikataka nani muzaya ndakudaidza kuti uone sekuru wawakachaya zvavari kuita tototorana sekuru akaenda korara kwasekuru mwana wangu ine akaenda kurara pasekuru mukwakuine vamwe vakomana kuti abatsirwe kusumuka nokuti anga asikakwanisi kudini kufamba anga akungobatwa kuti aone kufamba pazuva racho ndichoenda naye kuna sekuru akachaya otosvika akati sekuru buda mumba ndimoni akati inini mumba handikwanisi kudini kubuda uya munondioni akatomboramba kupinda mumba ndikati aiwa iwe semunhu wauya kuona sekuru pinda mumba uone sekuru wawakachaya kuti ari sei apinda mumba ototi tione sekuru pamakachaya unoti pane pakakireka apa nemanesi ndakabvunza akati pane musoro pakakireka pamusoro apa mwana wenyu ndototi ototarisa akati tione sekuru pandakamuchaya akati hongu musoro ndakamuchaya neshangu akatotendai kati shangu ndakabata iya ndikamuchaya musoro saka ndina kuziva kuti zvichasvika pakudini pakudai mudumbu maanoti mudumbu $5 ene motenga mukaka mumbomupa
pamwe munodini. Sa inini ndakango hazvina kundiurira kuti nditi kuchaiwa kwakaita ibhonzo rakaguka kobaya matumbu mukatumbu. Ndakangoashira mari ye ndototenga mukaka ndomupa mwana wayo kuda kuchati achadya chiro hachichatendi kupinda nenyaya yekuti bhonzo rabaya matumbu riya rakudini rakudzosa zviro. Kuda kumuti ndimupe porridge masipuni mairi orutsa, ndimupe mvura orutsa, ndomupa mukaka waya orutsa, ndomuti ona zvavari kuita sekuru ako achatendi nekudya hapana chichabuda. Akati alright ndakudzokera kumba toramba tichibatana ndizive kuti sekuru ari sendi. Saka mwana akaramba achichema achiti mai inini ndaakufa panapa dai maona mota manditsvagira mota ndaenda kuchipatara. Takauya tikamufonera hedheki ndakafonera mai acho iye wacho akati musataurira mai angu inini nokuti mai angu ane BP anodonha. Asi takauya ndikafonera mai ake ndikati trust aripo here akati trust hapana aenda ameno kwaita zvematanda. Saka mukoma acho akaziva kubata foni achofona trust wacho akati trust uya tionesani munhu wawakachaya ari kuangera kurwadziwa zvawati uchauya masikati aona kuzouya uya tionesani mwana wawakachaya. Trust yakakwanisa kuti ndiri kutsvaga mota regai nditsvage mota inouya kuti imutakure muende kuchipatara. Saka mota yakaziva late inenge kuya kuma 7-8 here mota yayo asi yanga angochema kuti mama ndarwadziwa. Mota yakauya ikauya ikatakura mwana tikaenda kuchipatara asi takazononga kusvika kuchipatara nenyaya yekuti takati tapa machongwe. Saka munhu wemota angapwa $10 nekusvika panyahode. Akati mari yaandipa $10 ndaifuwa tikuenda panyahode. Ndikati atendi panyahode panyahode tabvapo takutoenda kuhospital. Ndobva akazoti mukomana andifanira kunge anga ari mudhuze. Ndobva akazowedzera muridzi wemota $40 ichibva ati mari yasvika ku$50. Pakuenda patakaenda takaenda hene muning'ina wake mukomana wekuchaya unoyu muning'ina wake ndiye akapinda mumota. Asi muning'ina akasvika pakuti mukoma pavari ari padhuze kudai wari umwe munhu waiuya todini toonesana zvapo nokuti iri rato dambudziko rapinda majekisera rakadai iri nokuti angakona situation yemwana. Saka tiri ipapo takazoona topiwa $40 here zvikanzi ati oi $40 muende kobatsirika kupi panodiwa mapirizi. Munhu munototi mukoma ari kundishungurudza mukoma ari padhuze munhu kudai mukoma ari mumwe munhu aiuya toende. Asi takakwanisa kuti hazvina basa ngatisumuke tidini tiende. Tapachata mota yakazonga vhiri rinenge ranga rakaponja here wakamhanya kuchimani kutsvaka yevhiri rimweni rekuisa. Asi mwana anga angoborera kuti ndidzikise yangu pasi ndiradzike murodhi saka ndakangoona kuti mwana unoyu adina shatiro. Takazongomanikidza kutoenda kwamutambara kuyani. Saka takasvika late kwamutambara ototiti mauya nemwana manonokere kuya nemwana nokuti akada kuedza kuisa dripi ndakarona kuti risikachadziki. Akada kuedza kubudisa ropa rada kubuda rakaita black ratonga ragwamba kuti aone kuti adini amuone kuti chii chiri kumboitika mutsinga wemapiri. Ure nyama itakazopumurwenda chindaida kunyasa kuziva kuti chakasimudze hasha dzemunhu kuti aponde munhu ndipendaida kuzwa chakamusimudze hasha dzake. Ini ndakamubvunza mutapi ndakatobvunza ndikati iwewe chakazonyangosumudza hasha kuti uponde musekuru kusvika pakudai sekuru mwana mudoko 20 years iwe wamunhu ato about kuma 30 something chakakusumudza kuti uponde mwana chii. Zvikazi ndaponda nenyaya ndakatanga kumutocha ndaimutocha ndifunga kuti imbavha inoda kuba chinyi masola pakashopu kwawakaina. Ndikati sinzi wakagara muno pane pawakambozwa kuti mwana kwamavoya pane paaba here sinzi wakagara muno iwe ndo munhu unofanira kutonunura mwana uno aita madziyo ndo waifanira kununura mwana iwewe kuti musadaro hino zvaunoponda uri iwe. Asi ipa anza yakandipa yakazara handina chandakanyatsa kuona kuti akamupondere iye wacho nyakuponda namubvunza ini. Alright, ndapinda ndemberi hazvisi zvega kuona kwendiri kuita handinga mudo kutocha baba wakagara pabha ndisikavazivi nechoanga wandikanganisira hapana kwakutocha uye ari kuti unonitocheri kwakutocha usati wanzira. Pane nyaya mukomana wapane zvairi kuisa ndinokuedza kufunga handingaambi kuambana nemunhu kuti ndaende kumbondirwana naye. Taurai baba pane nyaya ototaura taurai mazwi mwaitai
shuwa pane nyaya inini ndachizonase kuzwisisa nyaya yanga iri kunge kuti kutocha kwakaita mukomana uyu wekwangu atocha uyu wakati kusanditocha ati kusanditocha unozwi wakabudisa banga mupama ngati uchitocha ndinokupedza uyu woti kwai woti haungandipedzi mwana mudoko wakadaro ungandibaiwo haungandibai ndiri kutaura zvekuzwa zvinotaura zvinhu izvi aiwa zvendakaona mukomana adaroko wakatiza zvinuzwo wakatiza wangu mwana pakutanga wakatiza because wanga asina chaikona kumudefenda uyu akati kwai sekuru akabudisa magama ekuti andichakubata uyu ati ndichakubata uyu kundibata vanhu mazuva ano ane mushando kuti akati ndinokubata ndichakubata zvishuwa anobaya noti ndipo pakachizoite kuti uyu echitsvaka chekudzidhifenda ndicho wotsvaka muti achitsvaka muti ndingati chaakashaisha kuzochaya sekuru kuti agume pakuparara asi wakashandisa muti against the knife ina sekuru izvozvo zvokuti ndakazokuti zuva raakazoenda kuti aende kochoona kuti iwo wazombochaya sekuru ngei wakabudisa banga kuti sekuru inga ade kundibaya ngebanga iri riri banga rakatorwa ndisekuru amahoya babacho ndingati babacho ndiwe ndirozokuti akatora banga rinoiri saka ndaifarira maningi inini kuti dai mukomana ndakaonana naye ndikataura naye ndikazwa chaizvo zvakaitika kuti sekuru azoda kubudise banga vaibwisa chii ndiri kuda kuwedze kusigira masoko emwataura mutape kuti pane zvanga zviripo hapana ungamboamba utora danda rekuchaya munhu kana mushwavo wokuchaya munhu usina any violent thing between saka panozvi pakabudiswa banga nanhasi uno riri kuvhariwa naro asi rinozvi rakapuwa sekuru iye mukomana wangu unozwi ndiye wakapa sekuru amahoya saka jekisera ka akontori pangana mukadzi ka sikutaura inhanzi chief ari kuinvestigate nyaya investigation yamambo ka ndiko phine pakuti ipapo pakanga pane mukadzi amen amen mutape arikutaura zvemene pane dzati rinyero kumberi kuti pane musikana unotengesa mubawa riri kubawa mwe majekisera ka maonere nemazi mugare munharaunda kana tinopazira pangiro vacho tiri kuziva kuti hapana here chemunozoti hapana fambi kana kuti pane musikana wanombodana naye kana kuti anodanana naningi sekuru nemuzukuru anoendi kowire panzvimbo imwe chete ndazoinvestigata ndakazwa kuti pane musikana unotengesa mubawa musikana uyu handichazivi noti vakaita loggerheads pamusikana sekuru nemuzukuru pamusikana ngekuti ndakade kuweze kuiteera zvekutaura mutape ndakaende kuona kuti akomana arimwe aitaura shoko rokuti musikana unga abve pano hatidi kumuona panapa ngekuti hazvisati zvakamboitika kuti anhu arwisane paguma kuurana ngenda yemusikana uripo musikana utoripo izvo kana akabva wakabvake asi uripo ndakaende komuona musikana wacho ndikamubvunza right mazvita ndakaita itsvaka ndakandichinyatso kuziva kuti hazvina zvingazodaro kuti ndivamba kuamba nemunhu pasini ivi mukadanana nemusikana kana imbwa chaichai ikaona ichifamba nemwe mukadzi wayo inoruma kana huku chaichai haidi kuona ichiitika pajongo handizvo wati mbo zvinhu zvikafunga kuti pane munhu anofuura vanhu vakarwira musikana ndakaendai kutsvaga ndichiziva kuti hazvibvi takafudze ng'ombe tikarumwa nemago tichiita sei tichibewa neminzwa ukaona nyaya dzinonga dzakuti baba varohwa vavo vakamira nhama yamina mazo inyaya iyi tindi kuda kutaura vamwe vake tikuti pakashandiswe pfungwa dzisidzo
wekwenyana mukadzi here mwana wanyana mukadzi une ana atatu saka angati vana vatatu mai vachirongomuna iye wechisanu kwakuende korukuita musikana musana wacho wakanyamboita sa zvine zvitaakutaura munhu wake pandiso but masimba akashandisa baba handiroba mambo haafariri nyaya yakadaro ende hatimbotodi kuzvizwa ende hazvisiri zvemunyikaba mataure zvakanaka kuti kugara kwese ndichigara nemwana wahana kumboitei tikabvunza mudzima wacho dai ari pano aita kuti pane chakaitika chakadai imimi maizwawo nyaya yacho ka orit ndisandaenderendo vadare sakai muri munhu hamuna kudzoterere kuti muite nyaya kumba kwenyu kana murodhi maakuenda mune mazwiro emaita nepezvaenda nepezviri muda kuti kudini kutaura kwenyu kana kunzwa kwenyu musati zvakati waona nemiwo zvinomuona tode kuti tiri kumbwa tiri kutsuru tsuro inomhanya piana kana mbwa yacho aimhanyiwo mauya muno mateerere nyaya tiri kutaura ndofunga apo pese matopataura zvakaizwa vana vakakanganisa chitakutarisira changamiro hama idzi dzigare dzione upenyu hwamangwana huende mberi saka ndopeta kubira vaya possible compensation pane zvakamboizwa compensation yaya yakabeka kuti because yasake of compensation achakwanisi kuona hedu maovheni wakaenda asi compensation kuti waona kuti vana jekisera vakasara vari kuona kuti zvakaita sekuru zvakakanga zvakashanda compensation yandofa ndo zvitapa kutotaura nezvayo kuti compensation tikaita sei kuti aya vadini vaona kudzoreredza pamwe paakapaura pamwe paanozoona kuti mwana uya wakaenda zvake asi takakompensetwa ndiana jekisera ndofa ndope mwataura panototaura kuti zvakaizwa musikana chairwira vakashanda hazvidiwi munyika yemuchangamiro asi petakuenda compensation yekuti kuti komasodzowo nepajekisera pane zvakaita mwana wavo pando pakakosha maiwe yataurwa iyo koimimiwo ausaichangamiro ndanotsigira kuti mbiri dzakasanganya saizvozvizvi vakakanganiswa achadiwa vakutaurirana vakafirwa neakauraya vacho kudowirirana kuti hazvinga chii zvakada kuti vakauraya vaaihamatisekura kuti muzuri pade kutauriranwa otherwise compensation inoenda kune akadini akashaikiwa nemwana zvezvinoreva ndezvekuti zvitinonga tagura munhu hapana aitandokutanga tinokumba kumunhu kwakwende kogarisana zvinonga zvakanaka kanaka kuti tabvunza vatichabvunza pamupedzisiro achinokuti hatidi kuzwa zvenoizi akadaro mambo ane zvake zvaachataura neropa rakadini rakakanganikwa munyika yamambo muyevo ramambo inotsikwa navanhu pakai muchizondoona zvine zviti nini mumusha munyika haisiri nyika inodaro vanhu vanonga vakanganika unoziva kuna vamwe vanoshirika mvura tinozvi vati ade kudya futi ade kuguta futi ade kumwa futi mvura ndechida kuti kugeza tinozviva totenderera toita kudai iri kunaya but pana vanhu vane musika okwamahoya iri kuchema kadai tingaende mwedzi mitatu tiri muno zvotakaita tichema mwana achadzoka ndizvo hapana chinyira hapana tichanyara zvipfungwa dzenyu ini ndiri kuti kune imini bhora riri mumaoko menyu kutaura kuri mwemuri kusunungura pfungwa dzenyu kuri mwemuri kuti maakusangana naava chigumbu chinonga chabva kunini imini munotaure zvemunoda ava takatuma kuite kuti kana mutumbi ukanga wauya dzimwenguva maiti hatiudi mutumbi ngauende ukani vakagadziriswa kuti mutambire mutumbi
zvifambiswe nezvakaitika zvese zvakapfurira but kwetaakwenda manje kwemazuva ese nemakore ese taakuda kuchizvoinini zvikai baba ekwana ataura ndichiwedzera chirabini pamwe vambodaira zvakabhadharwa pa ndizvere zviyapa pamusoro yemutano watungamiri wake ndinoda kutanga kupa umbo kune mwana wangu mwana wangu ndona mwana wangu inini pasina dambudziko mukugara kwese kwandaita naye kumutuma panapo kuti izvi zvimhanya panapa uende pasikairaina apa handifungi kuti waitora kana 2 hours chaizo saikwana unonga adzoka pano unonga adzoka ndokutaura kuti mwana iyene waidini waizondikana 2 mukomana wanga kuenda kubasa kwegore racho iroro mazuva mashomanana chigore irori rapfureni umbowo wandaipuwa nekubasa kwake kwaishanda ndakaona kuti umbowo wemunhu wanga kutoita senge ndiye watoo mukuru wevamwe vazhinji varipo saka kutaura kuti mwana iye handina pandinomufungira kuti pane chakaipa chandingati unoita zviniko zvinooneka asi zvimwe zvinhu kudai nekuzwa kwandaita kuti wane kamusikana kaika kaari kudokorora nekudai dai anga ambogomazwira handina pandingamuisa pamwe pakuti ndikamuisa paposition yekuti uyere usandinyangadza mani zvaunoita muno mumovhini mwana wangu mumba muno hapana pakadaro saka paumbowo ndionawo sekuti umbowo wandatomupa iwonawo ndiwo wandaimuona inini movhini ndichimukudza nekuzosvika pakuzoti iyena azoendere kubasa adati pane zvinhu zvamuri kutaura izvi zviri apa nekutaurirana kwatakaita hazvinozobuda chaizvo chaizvo pane izvi zvezvi zvamairenga ipona apapo hamuna kuerenga henyu kuzvipedza asi hazvina kubuda chaizvo chaizvo titi zverenge muti ichi 900 USD yakauya right pa 900 ipapo tichidzoka kuti mwombe yaita mari kuti kawira napayapa kuti yange ri 350 iwo ndo akazozviacha ega akumba kwawo akazozviita ega kumba kwawo kuti tikaisa 900 is okay asi payana zvandakawira napayapa pamba pasina zvakati apa hatina kutaura nezve 300 taireza kuti akaunza 900 but akauya 350 alright taireza asi zvayakauya ne 900 yakasvika okay funeral cover 450 zvakaitika zvefuneral hakusvika izvi azochengetwa kufuneral it's okay vakaita mombe yakabuda here okay postmortem yakabadaka $200 andite ai yakabhadharwa asi zvanga zvindori ndizvo kwawo postmortem yakati 200 yakabhadharwa toti mundu ndozovhuma tore kufamba chikafu chakatenga vari vakatenga chikafu chechi 115 saka chigrosari akavari kuti amabatikana zvizvezvi ya grosari iroro rakabuda ya okay ari pamwe chimwe chikafu before funeral akawanza 2 buckets 2 buckets apo pesa apa patanga totozvionera okay saka mari yanti vakashata ikaunda yesa yakasvika ku 2.157 ndo yai saka ndokudai from there manje tochienda mberi aiwa mine hatigoni kuachajira no hatigoni kuadzvinyirira 2 ndari mwana wakudari kuno maiti chii maiti usati shonga usaita handizvo zvemakaita zvakatokwana zvemaita imini nekuatira nokuita zvakatokwana hatisiri kuti isusu kwaari hativataurire zvokuita mwana wavo mai acho akati sinai nemazwi ainaye kukura kwake baba wacho zvaakaita nekuendesa kuchikoro nekuti tiri kutotsvaga kuti isusu sedare toda kuzwe zvavanotaura nepezvinoguma avo vachazvigashira kuda nekusada kana vati hatiti kuzvigashira waende koutsa munhu akadii ane mangwana retiri kutaura panapa nderekuti mufuyu anogona kuapedza
hatina sei, hatina chetotaura panapa. Isusu madzimambo hatigoni kudzvinyire munhu. Ngaabude pachena kana akada kutaura asina hembe kuti apedze. Tiri kuchema tiri zvanotaura. Panogone kudzikiswa toti aiwa. Asi kati kapadzikisa isusu tirisu. Kana chaakubhururuka hapena petinozoende komhara. Ndasonouyo zvinonga zvakanaka but remangwana zvinotadza kusvikira uyu zvinotadza kusvikira uyu. Hati nyaya dzetiri kutonga kuno ngedze kuma45 kuma60 andizvo tisati taayo dzimwe asi nasiri kudzitaura taakuti sakaenda tawamahoya bhora ravo maoko rei isu tichataurawo zvitinotaura but kutaura isusu hatisisika tasvagiriza tese mabata vabvunza zvese vataure zvavanoona kumwana wavo wachiti akutokarukawo mazvona. Saka imimi manje musasatifisira munotaurawo zvemunoda. Mambo aripo kudzekesa kusunungurana kuendere mberi. Mazvizwa ka hatidi kuzozati mambo ndiye akati I'm not here kuti nditonge corruption. No. And I'm not here kuti nditambire corruption. No. Kubva kwemuri. Ndisina chendakaita muupenyu hwangu. Hapana. Handigoni kuzochiona nekuti ndakuita kana ndakuti handiri kutongwa naMwari. Ndichaenda kuna Mwari. Achati ndiyo iri matongere ndakakuti ende pachigaro. Ozotonga nenyaya nenzira yakadaro. Nyaya iri kuna ana Mahoya. Vana Mahoya mapedza zvemataura. Toteka toisa. Otaurawo zviripo. Isusu ngatisunungure. Aiwa. Chanzi hapo kuna ana Mahoya mtachitaura. Mojapo Mtapo ana Mahoya ndiye chakupenda. Right, tiripo papo inini ndati kuti hangu tikapedzerana pane zvatakatanga kutaurirana. Nokuti paya muchitienzanisa paya takawirirana pakuti pane wakatokumbirayo kuti pane zvatinazo zvatinogona kumbobudisa izvo sizvi ndezvakadaiwo zvakafanana zana mombe 3 ziri kutaurwa idzo muriwo nechikafu icho chaakaunza icho. Asi kumashure kwacho wakanga wasitorina chawanga uri kutotipa watombobuda muromo kumwe wekuti hanzi apa Mahoya pacho panoramba makagarepo panhamo ipapo muri kugarira ingwa yenzara inini. Inini ndandati hangu inini panapa ndisuda kuti munhu abve panapa vanhu ngatigare panapa kusvikira mutumbi wadini wasvika. Saka chikafu ichocho chatanga ndakuchitsvaka ndini ndanda kutotsvaka chikafu ichona icho. Mukadaro ndiani kuti vanogarira icho? Ndakazvizwa jikisera wakataura. Mahoya wamunhu mukuru. Hamuna kuzvapisana here. Munhu akangotaurawo. Vanhu vanongomwawo. Vanongotaura kuti pachinei chavachagarirapo ngavaende uko. Zvinogona kutaura ndizvo. tiripa nyaya yekuti taurai zvamunoda ibibi. Isusu zvatanga tiri kuda isusu ndezvekupedzise ng'ombe dzakasara nemari yakasara kubve pa300 pa 900 iyo pasara 150 nemombe dzakazobuda ngani dzanziri 7 pakazosara 4 mombe. Yeah. 4 mombe. De Maria 150. Vikanga zvabviswa zvamusina chekutaura navo. Zvabviswa izvona izvozvo izvozvo zvataishandisa tainyora. Nachipendizenyu. Yeah. Raul. 150 mombe 4 asati Raul. Yeah. Apa bosi chese chataishandisa tainyora apa takaenda kuona total yo 600 orenga 604 my expense yenyera my expense edisu zvatanga takushandisa 600 what 604 expense 604 US
kozouya kuti kuuya kwatiri kuita kuno kulast time takauya kuno kwajekisera wana kwasa kuya itransport yatakashandisa isina zvatakaona izvi zvizi futi tauya tikubhadhara $50 kubva uku mota tiri kuhaya $50 nhasi futi $50 ne$20 futi yatakahai kunapa mahoya muri ipapo zvikaedwa apa ndibendiri mwapa zvino zvaedwa zvese totonyobuda ipapo mutaurwa kuti ndezve hapasina here chimwe chinhu chemunozotaura tapedza takuroza ipapo right inini chandingazoti chandingazoda ipona apapo ka kunonga kwakuzo akusukuripa akusukuripa kwakuchimutsa mufi wochizoteme zvake zvaanotema ngezvendataura kuti idzo ndedzekubuda misodzi idzo ndaida kubatsira pamalo pakoti mukaona judicial system mwombe 7 hadzikutaura nezvazvese icompensation hakusukuripa kuti munhu wakudaka kuti wandee uchabuda echichitaura kuti makandura anajekisera zvakati asi idzi ndedzekuti vakasara mukadzi wakasara nemhuri ngezvekuti zvamakaita takaluza mwana wakaluza titiripirewo tidini tione kudzoka petakatiri kana mwana yapana zvaaita pakubasa paaita achibatsirwa mhuri ndo panopinda chimombe 7 mukaenda article yacho kufair table inotaura kuti kana munhu angauraya munhu angava intentional mombe dzinotarisirwa ndimambo kubvumidza kuti bhadharai i7 kudzika pasi asi adzingadzatawa ngemunhu wakafa kuti wakandiuraya payapa ndaada kushayishirei pamukadzi tayambana saka nii zvindakuda kuti tipedzanewo tisazodzoka pajekisera ndode mombe 50 saka mahoya vari kuti izvi hatisiri kuerenge pamunhu afa munhu afa achadini achataura handizvo ndepetiri manje tochimirire munhu afa but izvo amahoya vari kuzvidei handizvo vapezvino zvavo amen tombodai so hatisiri kuti nzee dzinoturukirwa here nzee dzinoturukirwa here uri kuzvirwa zviri kutaurwa inotenderwa here kupindura mutape zvakaita kunze kwemuuri mwaita ndine shuwa yekuti kutaurwa kwezvinoizwa ndinozvizwa pane mwandinopokana namwo ndinopokana nepekuti kuti ndizoguma panamba ya3 wemombe izoita 4 nekuti izwe nyama takanga tiri pa5 minus musataura izvi ichapwegwa takanga tiri pa5 uye inini kuti ndisvike pa5 my intention ndaifunga kuti sezvo tiri vanhu vanogarisana uye tiri hama nehama tinofanira kusenza kusvika kuzorodza sekuru zvakanaka zvachipera tochizoende koonana a person who did this is an adult. It's 27 years. Tochizoende koonana nemuridzi wakaita chiro chiitwa tochimutera mumashure isusu techichisona techibhadhara zviro zvaanonga echichajwa zvekuti izvozvi waifanira kudai akagara wochajwa zviro zvake ngaana sekuru ana makoya isusu tomusapota kubhadhara zviro zviya techimirira wakarara kuti echizotaura kuti aone kubva mumuzi wekwajekisera. Ini ndotaura pendakabvira ndichishanda peshe ndo zvendanga ndichishanda ndakaemera kuti uyu tichamuona mukomana wakaita zviro izvi
unfortunately mukomana azi kuzosvika mumaziso mwedu wakaziisa kumapurisa. Saka waiting kuti ndizonasawo kuzwa chaizvo zvaakaita zvetinofanira kuti tibhadhare ndizvo kwamahoya kunga akatigarirawa. Tochibvunza shamwari wakaiti sekudini, nedare rechibvunza shamwari wakaiti sekudini. Isusu tochimburumbuka techichitsvaka nana 7 wemombedzo tochiisapo. Hino ngekuti tinonga tataura iwana sekuru anonga ataura zvaanoda. I cannot argue, but my argument ngekuti who is going to do that whilst the person is still at large? All right. Muri kuizwa kada? You count down. Taura ni. You count down to inyaya yakaita. Ya, ijafika iko pia. Nyaya yamake kuti munhu wakauraya munhu uriyo haazi kufa. Anditi? And wakati, how many years? 27. Wamutanga. Kaka babake anoti ndomutsigira awe kutaura. Haasi kuramba babake. Babake. Dai under age ndio waipinde kuti mwana asati akura. Ndo uriyo ndomutero makore make. Nekumubatsira. Anditoze kumutora zvino. Uriyo tisaendese ruko techiti babacho gatitopindura kuti paka wakauraya munhu. Wakauraya munhu akaitobatsira ari apa. Unoona. Zvemufi wozodito wozomukadai techitaura zvese tinoita. Tinotokumbira mutare muno kuti once zvechipera izvi kana mukomana apo ivo vana sekuru vedu vekwamahoya tinoda kuti vagare vakazviziva izvi. Tinoda kuti isusu is our expense yekuti tizomutsvaka munhu unotibatsira kana mudare muno kana kuti zvinogona kuziviwe kumba kwawo. Wotaura iwo sekuru otaura zvaanoda kuti asagara majekisera aite ekwamahoya. Ora majekisera petanga tari mumapazo ere tiri panyaya totari yabudiswa hanizo. Kuti totari yataurwa maizwa ere avari kuti hazvinei nemufundisi. Izvi zvapetiri tiri pano pana plus akaite mhosva akaende kumapurisa. Hatizivi makore. Yakatongwa. Ndaona sa ajekisira ataura zviro zviviri at one time. Ataura ida kuti 7 ndozoziva 5. Ndo zvaataura. Saka iwo ngaambotaura zvaauya achifunga kuti petakasidzana paya inini kuti ndifambe changamire nokwanisa kuwedzera zvakati. Kuna tikisa tizomira zvishauri. Ozataura zviro zviri kuti 7 aura kuti pane balance anayo musoro mwawo yaarifunga. Ngaambo zvitaura izvozvo. Itaura namama. Iri ukawo. Wakasiyiwa nezvinhu anditi ndo. Baba wazvindwa jekisera apindwa achiti taati 7 ndo flat figure inobvinga kudzika. Ataure kufigura ndafunga kuti 3 plus 4 yemuriwo pazvanga zvaazoda kutaura kuti pazvasara zvanazvo. Saka iwo ngaachimbotaura zvaari kufunga kuti pauya kuno anga asara kuti vaida kuita sei kunana Sigwa remahoya barenge nenyaya dzemwana. Maringe nenyaya dzemombe chetaitofunga inini ndechekuti kumombe kwanga kwatosara 1. Kumombe kwasara 150 iyoyo tinoiziva kuti yakazoshanda yayo mumafoni kuti mari yetinayo yetinokona kubvisa pamombe nhatu ngekuti 300 yoita 900 with an argument yekuti pane 150 atiramba inayo yekuti inofanira kuita 150 yanga yasara pamombe nhatu
asi pamombe chaidzo zese inga noti takabva pa7 iwo sekuru amahwe akati 5 vati 5 dare rakabvunza kuti jikisera pa5 unokona kubvisa ngani ndingati 3 ndati 3 pozouye soko rokuti pa3 panofanira kuti pazikane kuti pane yechifo yemuriwo inini machidoita kuti alright kuti inoedze kupa 5 paya here iyi yechifo yakatutsirwa or is not being counted airengwe. Alright. Kasi tinozo muri kuzare nyaya yedu iri kwenda. Pamusoro yekuchape dare rese revanhu vese vauya kubatsira panyaya iyi. Ndinovimba kuti nyaya iyi kubva pamutape pemwakatuma akauye kuteedzanise nyaya iyi before bhera risati yaita. Vakanga vaine pakanyorwa list zvibvumirano zvekuti izvi ndo zvitawirirana kuti before burial kana after burial tiri kuti tidai kuzosvike pakati. Right, tiri kuda kuti tidzoke panyaya yemombe. Nyaya yemombe isusu tisati taziva kuti chief mune judgment yenyu yemombe munoti average handiyo nditi isusu takanga tiri pa12 ndo pakatozi no pa12 mwanyanya mutemo wedu unotangire pa7 ndo petakazoti isusu saka mutemo wechiti wakutangire pa7 taakutangire pa7 ndo pakazonga pava kuzi saka tochopinda pakati nepakati kazi saka wakaona iri tochiti pamombe 1 tomboti mwaona iri mare ingaite mare pochochadzwa kuti mombe imwe inoita 350 handiti kuchiyoti kuti nguva imweni ng'ombe yashaika hayo but mare inokwanisa kuzooneka iri mare handiti tuchiyoti ipapapo manje paya ndo pakazoenda kozi pakapobode ng'ombe 3 handiti pang'ombe 3 ipapapo ndo pakazotofote 150 yakazozi uyai kuno tozoona kudare takati no sezvo chifu ari wadini ataure izvozvo sinzi nyaya chifu akatume nhumwa dzawo hatingaita sekuti inyaya yako ari hatisi kuchapikisana nawo takuchitoenda kuti titotedze dare zveriri kutaura andi saka nhasi uno uyu ndiri kuda kuzwa kuti palisti yasekretary wenyu wemwakatuma chifu pakabuda 7 amene kuti pani vainyora vanga varipo ndizvo zvezvaari kutaura paizvo kana muri kusiyana pape ndakazvoite 5 kubve pa7 ndakazvoite 5 akataura masodzi 7 keto asi pakati izvozvo 5 ndizvo iwe ndizvo zvatakanyora panapa inini ngachizobvunzwa kuti unokona kubvisengana pa5 ndikati 3 tiri mombe dziripo ne200 US kuharare ndo zvatakanyora panapa dziri mombe dziripo dzakaita ne200 US kuharare saka pasare chii kwasare 2 mombe ndipo pendaiti handizivi kuti iyi yakazonzi yemuriwo yemuriwo iyi aiyerepimo mabazora tiriteseka ekwamaora tiriteseka ivo yemuriwo aiyerepwanoka kwasare 2 neiwandi avumirana kana zvadaro lokutirapa ndofika panyaya yakatenderwana pakaizwe dare ikoyo pakatozotenderwana 7 iwo ndo akati tichamboone 5 kwete kuti kwaiya kutenderana pe asi akati tichamboone 5 kufunga ndio zviripo saka 3 ndo dzakabvisa pa7 idzodzo dzaidii
waiti tichaona 5 ati nii ndinoone 5 mashure mwe 5 tichaona aiwa ndakuzwaya akanga wayo makambofambisa rekodi yakanyorwa hapa tikafamba nerekodi yakanyorwa ndiseke because petakapedza kuita wakaita ririzo rayo maminutes ake muyambo echitaura zvitaataurirana muyambo akati maminutes rama ngatitedze izvo 7 weng'ombe ndio fair table makanatozivaivo apane kuchema ndo dzakatakazoita 5 zvitakadzisa chakanaka kuti 7 munhu unenge aita pabhinya wanasa kuti ndokuenda kouraya munhu asi pakaita macircumstances aitika kuti munhu azouraya munhu izvo zvaitika ndo panozooneka kuti mambo unoisa papi 7 kudzika kusvika pepeni asi macircumstances ndo anochitaura kuti macircumstances akaitika kuti pazoite nyaya idzi ndo kuchema kwakazoita kuti macircumstances anga aripo between two people avo ndo zvakakumbira tichiita 5 then muriwo yondoenda yakadaro atakupa 7 ndio maximum asi pane kuchema ngoti zvafamba sei kuti munhu azouraya munhu asi dai kuti ibhinya wanasa kubva kwakachiti ndokomubhinya ndini pasina kuonana kwawaitika kuzoti azonetsana ndo panoti 7 fair ndo paazosvika pakuti tokumbira kuti tibvise 5 6 yemuriwo anhu ari kuya kundika 6 ndopetakasvika pasara 2 nezvakanyorwa zvichimira kuti munhu adini amunge kana taada kuti akati mukusera nemaovheri akajekisera kati mukushe maovheri zvawakaizwa ngepajekisera tema wega kana kuti hama dzangu wedzera icho pamwe dzimwe atewedzera zvakuna maovheri zvendikudai ngezvakati bika idoro itaiso zvakuna maovheri ndo petakamirira apanapandikalozvite 874 netumwa basi nachipenzi yavo pane pendinotenderwa here kuti ndimboritaniita bijana pane soko rataurwa ndisegohama hoya kuti takauya uno imwe mukaregereko wauno handizvimboona tatichiona masamoni mairi takaona samoni imwe kana apapo nofunga mukairingira patepu apo tinoona samoni imwe hationi masamoni mairi saka why are we being charged on something which was not real? anajekisera kukumbira kwakanaka pamusoro kukumbira kwakanaka masabhuku avo chikusoro kuchaya maka takafunda tauraya nani ana mahuya ana pfumwa paanogara pfumwa ngaataurira aya ndo akatopa excuse kuna pfumwa tokumbira kuti tuzoya next week saka ipopo panofanira kukumbirwa zvakanaka takatakabatika changamiri takanonga kuzwa information ndisabhuku zvopera ndokuti hatina kuzwa because pfuma wakakasvika kwamuri mukakumbira pfuma kuti tokumbirawo next week ndomaatopa next week pfuma takambokundi atimwe anajekisera atazane akumbira kuti tokumbirawo next week aya akatofurudzwa ndiani ndichanyamava nzokusa isabhuku saka zvoda kuti unokumbira roregero kuti saanhu anowina sake takazotore samoni ndo raari kutaura asi pashure apo kapo anga akadini apfumo akasvika kwemuri handiti kuti ndasiya foni yangu ndakafonerwa na 11:45 kuti zumangwana munodiwa wamambo ndikafonera John tazvizwa baba jekisera tazvizwa ayachinje ndekouya twadzosera munhu wenyu anokwanise kuuya atiti tozotipewo deti rimweni kuzvatozvimangwani titesere ipopa atiwirani ipopa saka tazonyore handinyanyi kuramba zvangu mambo asi ndinoramba ngefekti yekuti kana techiti tinoonana mangwani pasara maminutes ekuguma mangwani wacho kwakuti mangwani munodiwa kumusangano nofunga mwaona kuti tiri vangana kwajekisera we are representatives tozwi inini na 11:45 ozwi mangwani munodiwa kumusangano
information channeling yekuti ndizotaurira gurupu reshe ndakati mambo hazviiti kuti na kota to 12 inei ndotaurira vanhu achizwa imusamuka andikazivi kuti akagarire pepa ndiya tomuisira zvakadai handi uri pano havari kutaura kuti $50 imwe yakaenda nekutaura saka akuti isusu hatichazivi kuti akagare information yacho kuyadana wadi wakasangana nemi yekutanga nhasi uchisangana nemi yechipiri handizve iyi nyaya iripo saka taakuti isusu magashira here zvataurwa apa zvemari izvi zvatotaura adikisera ndikumurungu kuti tinanhu akawanda ndode kuvatinavo tichikumbirawo tichikumbira unozikwai usina kubereka ndiro ndinogona kukereka asi wakabara auigoni zvinoitika muhani muchiwanda zvakawanda zvinoitwa nevana vedu asi tachikumbirawo kunayo kwamahoya isu hatizvidiwo ndosaka tinokuona takaedza kaefoti kedu kokutsvaga tikamanisa kutsvaga mombe tikakwanisa kuti bhera uiti kurwadziwa asi vana ndo vakadii kuvaka mwana ndiye akaita zvinhu zvakafana izvo zvino hatizivi kuti nesuwo tiri kurwadziwa ezvi mwana ude uri muchitokisa kuti uri kuri mani achada kujacho achazotokuwa makore mangani ritori dambudziko rakatofanira zvaati izvino dambudziko rikutotirwadzawo nesu hatichazivi kuti chava naye nguva yakadini saka taifanira kuzwisisana kuti idambudziko rakatiwira tese pakubereka watakaita aiwa ezvai notaura kuti yawandisa here moda kuti mudimburiro kuti mukatenderera kaijekesa kuti zvijeke ese takabereka ngatiidini right imari yatiseva 874 874 my expenses plus number 2 zvisi pamwe nemombe imari 3 something itaitodaripa itaitotari mobva mataura tozive kuti onozvigashira here odimbura here handizvo here pamaexpenses ari kutaura kuti vakaita incare pane pandisikazwisisi kuti takazwi zveshe zviri pano munozoita isusu tikaita pona pavanoti vakazopinda kuita maexpenses amweni takazondoitawo pane paapo ngade kutaura atsanangura etikiyo zvapera zvemakaudza zvapera vakazotara chitenge zvimwe zvinhu ngevanhu vanga vachiuya handizvo ndingati kusheka kwakaita mwana unoyu ndisi kukanganisa akasheka musi wa 24 saka ndofunga kubva pamusi wa 24 iwowoyo kusvika musi wa azowigwa musi wa 5 kuti azowigwa pane pakutanga tisu isusu taitenga zviro ivo vakaunza mabhaketi mairi emagwere ne$2 papasina muriwo papasinei nguva yacho iyo yanditi saka isusu takagashira zvakawanda then tochitotenga zvaitwa zvese unozoti panosangana vanhu panodiwa chekudya ende vanhu vaiuya panodiwa chekudya saka ipapo ndopatakatotangira kutenga wakaunza ya zvimweni zvawakaunza pepa ramalisti rofunga iripo yezvawaiunza nezvatakaunza taindonyera tese pasi saka ndopatakatangira kudini kutenga chikafu takataona sezvakuya padambudziko hatingadzingi munhu kana kuti munhu abva asina kudya isusu ngatitenge chikafu zviripo zvotichipa anhu iwo vane zvawaibvisa-bvisawo yawo wakazounza kazhinji ikiwa maitiro nemaonero zviro zvekufa hazvina izvo tingarizona
ingaita sei asi pane rufu pane kufa kusina mararamiro chiro chekufa hachina rizo nonoita kumatika teedza izvo zvaangataura zvokucheme kuti no mukatitundurirawo here ndizochete zvokuti kwai takatangira apo takabhadhara panomesa kusvika apa ngaandocheme sekutaura kwaita kuti no tichema kuti mutidzakisirewo semukana wako wandimutape ndobvangatoita total daizwa handifungi kuti ipona apo pane pachati chadzasa ipona apapo ipo apapo handifungi kuti pane chichadzikiswa ipona apapo matokhiya kaini amira zvakadaro hatigoni kuzikisa patotari yeyo yabuda vakudini mazvizwa zvakanaka inouya kuti udarika ipapo mutape hatidi kutaura zvokuti izozviri kwajikisera havazwisisi handizvo zvatinoda zvataikumbirisa ngezvokuti isu petaona touya napo petaona kana tichitenderwa petaona touya napo petaona touya napo isatapedza asi mari ino yekudare kuti muri kudare mwaita ino yekudare tochizotaura awa kuti uya ikore mari tinozvitendera muri zvaire kwabamusa orati ipapotiripo papo mutape nekutaura hendofunga ndiyo futi nyaya yakada kufanana patakataura nenyaya yemombe wakazounza hawo ya mari ehe asi pakanga pada kunetsa ipona apapo zvakafanana nezvizvizvo pakuti iyo mari yekuzi wotozoti pataona padiki tonza hatizivi kuti pamweni apo anokunza $10 ndofambire $10 kubveyo ndabhadhara $3 kudzoka panonga pichidokona ipona apapo totione mawiri anonga achiita saka dai kuti zvazvo anoitawo zvinhu zvinooneka kuti andikuzvizwa emunotaka ngai painga panoti kukumuke right nyaya isati yapera kana yapera mambo achataura kuti makaite mafuna munyika yani unodiziya chindoke tinochiziya saka daiti ndiwakapinda wamusharuka womunhu yapera kana yapera mutape achataura zvachataura pamafuna akateika hatataziye kuti anotunge mwedzi mingani kana kuti achabuda zvakadini tazviona izvozvo kudaidzana kuti hatingamiri makoriwa nakuti madai tadawiranawo zvakare kuti vanhu pakaite tsaona vanawo pazoitwa marishons vakabhatana nekumahura nemajekiseni mumwe yavo mukomanawo usaramba uri panzvimbo ipo uende kupusha kwamahura kana apedza haizosimuka ndosimuka wako mahura achienda kwajekisera zoti kumburodi pabhizinesi center ikoko zvingakoka vamwe vanhu tsaona dzakadaro takawiranawo zvadaro ndozvinozoizwa neplast makazviona zvakaitwa makataurirwa kaitwa kwai makataurirwa here muri mbiridzi isusu tandakataurirwa wande kuchetura panzvimbo pakaitike chiro chipanopasheni andikanyapikire sezuva re tingataurira ino zvinoizwa riini izvi apedza ini ndandikumbira kuti
pane yandandotarisa kuti anokwanisa kutibvawo yetransport ne150 yaakati tinongounza panongopere zvoyenhakiri imweni yacho yawo wotsvaka sematsvakiro ari kuda kuda asi nhasi uno ndandikumbirawo kuti atipo 150 netransport yedu yatashandisa izvo muri kuida kazo netransport yedu yatashandisa transport yenyima yaite chii $50 ya $100 because chakwa yakatuma yaana kuzosvikira alright $50 150 maide 200 ilipo ile kwa difero kune mari ina masa kuti ngatidoreva yedu senzimo madhora hatina nepeni pano yamashimamo tatitone aukesera jekisera tijekesere zvakanaka mukati imwiri hamutasodaro mukabva mati tsikitsiki handina kudaro asi makamuchize kuti mwakuenda kunyanya hafuru ane tsimo yekuti kwenye dzimba avo tizedevo matizo kwenye dzimba hwe kudzedehwe hapene kuti unodzoka here haudzoki here unodyei unofukei hapana zvamukaita here akomana ndimauya mocha yenyaya yacho timbomudai timbori unei zvakanakira kuti vanhu vati muende mumune rimwe chete ezigomu mune amunokama kwenyu kusekuna musika pasaita mwe unodini unorwadziwa kaa mune chidiki chemwari kuti nasekuru chidasiyana nacho ndechichi chichabatsirana tiri tesi ndokugarisana kurashika timbomudai kumauye kudaro hakusina zvibhakira masuaa murude kukandidze zviri kutaurwa apa here aiwa kutati nyararai tambokubvunzai kare mukira pamukaerera chazomuka chii chakutemedze kumusana kusina mwana chochii aiwa vida ati tiutaura unini musati kanyakanya maude kubvivhiridze zvetiri panapa zvisina kunaka tati nyara isai maoko pasi tati isai maoko pasi miraiti muno ukama nani tati muno ukama nani nedari ya good kana muine ukama nedari chimbomirai mudari panga pane zvomukamboita mumbobulika vanhu mumbobulika vanhu mozaimotaura tomoitira timbosukai Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.